Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post for me. Asi chitupa changu vigai zvenyu. Ininiwo ndiri musikana ane makore 24 ekuberekwa, ndiri kuno kuSouth Africa. Ndauyawo nenyaya yangu ndati ndinge ndichingoiyanikawo pachena. Inini ndainge ndakamboroorwa, ndakaroorwawo apo pandainge ndiine 17 years. So ndakagara mumarriage for 6 years but handina kubvira ndakamboita mwana. Ndakabatira nhumbu yekutanga when I was 19 years, then yakazoti yava pa5 months nhumbu iya ndokubva yazobva. Murume wangu akabva azozvigamuchirawo. Takangoti zvimwe kwainge kuri kutonga kwaMwari, Mwari vainge vakazvironga. Ndakagara, then after a year nhumbu ikabva yabva zvekare. Ndakabva ndabatira imwe nhumbu zvekare, asi yakazoti yasvika pa5 months zvekare ndokubva yabva. Murume wangu ndopaakabva azotanga kundituka, saka ainge achindituka achindishora achiti inini ndakangofanana neshiri, ndiri shiri inodya mazai ayo, asi kwaisavawo kuda kwangu. Murume akabva atanga kuita zvechipfambe achinyatsokundiratidzira kuti ndizvo zvaari kuita. Ukabvunza waiudzwa kunzi ndiri kutsvaka achandiitira mwana. Ndakamboedza kushingirira kusvika vabereki vake chaivo vava kutongotaura nezvangu plus rafu yavainge vava kundiita. Ndakasvika pakuti murume asipo ndokutora twangu twose ndokusiya hembe dzake chete ndokubuda ndikabva ndaenda ndikanogara kwangu ndega. Izvi zvekumusiya zvakaitika kutanga kwethis year muna January. Munhu paakawana mumba muri empty akabva atanga kufona achiti dai ndadzoka, asi ndakabva ndangoramba ndakaomesa gotsi kusvika pari zvino munhu ari kungonditeverera. Iye anondida semukadzi wake, ndozvaanotaura. Ava kungoti wese wandadanana naye akangoona status yangu ndakamuisa anobva atotsvaka nhamba dzake otomuudza kuti munhu iyeye wauri kudanana naye ameno zvako, munhu iyeye ane masari. Saka ndakatobva mukutotukwa neimwe boyfriend yangu iyo yandainge ndichidanana nayo. Saka munhu akatongouya kwandiri nerafu akati ndikuda kuti tinge tichienda kune vamwe madzimai. Ndikabva ndati ko kwakanaka here? Akabva ati wo, ndatozviona kuti iwewe une sari. Hanzi mukadzi ane sari ane nharo dzisingaiti. Saka ndakabva ndangopanika, neniwo ndikabva ndatanga kumupindurawo ndichimutuka kuti why do you say so? You do not have any right to say kuti inini ndine masari. Uri muprofita here iwewe? Saka akabva anditi ya ndanga ndatoita mistake pauri. Hanzi iwewe uri munhu wekuti unongobva mimba at all the times. Ndikabva ndatoziva kutoti munhu uyu ainge akabva mukutaura nani. Saka mukomana ndiyowo nyaya yangu iyi yandiinayo. Handizivi kuti ndodii, ndodzokera here kuX kana kuti ndongosiyana naye. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, inini ndiri mudzimai, ndiri makore 37 years ekuberekwa uye ndakaroorwa. Ndinodawo kutaurawo kukuudzaiwo izvo zvandakaitirawo murume wangu. Mukoma, inini ndiri munhu anotongofarawo kutongodyawo joy zvangu, ende tine women's club yedu yekuti apo patinenge tiri free tinowanzokuenda like kuno kwatiri kune chimwe chiarea whereby kune this other man-made dam. Saka inzvimbo yekuti vanhu vanoenda vachinogocha, just chilling and having a very nice time. Saka women's club yedu iyi ndeye kuchurch. Murume wangu he never thought kuti ikoko ndo kwainge kuchazobva mashura ose awo akazoitika. So it then happened kuti pane imwe nguva pakamboya umwe muimbi wekuZim. Saka muimbi uyu paakauya, since he was going to be performing during the day, takabva tazotaura nevarume vedu tikavakumbira kuti vange vachitipawo mvumero yekuti tinge tichizoenda kunoona show yake. Then
the deal was that taifanira kuti tinge tichizokasika kudzoka kumba. So mukomana takati tiri kuya saka muclub medu mune umwe uyo anonwa doro. Saka on that day akabva azongoti asikana kwatiri kuno kumafaro madii mambozama, ndikabva ndangotorawo one from the cooler box ndokubva ndanwa. Mukoma matambiro andakazotanga kuita ipapo ndakatamba mukomana acho ndichita sekunge munhu atogarwa neshavi rekutamba. Ndo pazvakabva zvazonzi uyo ari kutamba uyo ngaauye pastage. Ndokubva ndazoenda pastage. Mukomana Ashe ndakabva ndatanga kuimba ndakabatirira muimbi iyeye ndichiita zviya zvinonzi ndainge ndichida kutamba ndichiita sunza mazakwatira. Kana iye ndakamuona kuti matarisiro ainge ondiita shuwa ainge atobatwa neruchiva, ndakabva ndazoburuka zvangu pastage. Zvino nguva yekuti tinge tichizodzoka zvedu kumba yakati yakwana, ndo pandakazongoona ndamhanyirwa neumwe mukomana akabva azondipa nhamba akanditi nhamba idzi usazodzipa umwe munhu. Ndokubva ndatoudzwa kuti dzainge dziri dzaartist uya. Hana yangu yakarova mukomana Ashe, ndikabva ndapiwa nhamba dziya. Iye akabva ati please ndipewo nhamba dzako. Ndokubva ndamupa nhamba. Ndakasvika kumba but ndainge ndava kutotaura namanager wake muartist iyeye. Saka takabva tazoronga kuti the following day ndinge ndichizosangana naye kuhotel uko kwavainge vachigara. Mukomana Ashe the following day ndakabva ndatorovha kubasa. Murume ndokubva ndamunyepera kuti ndainge ndichirwara. Murume akangoti achingobuda inini ndikabva ndatongosara ndichimuka. Ndokubva ndageza ndikatozvipoda ndikabva ndaenda ndikabva ndanoinstolewa wifi yangu. Ndini uyo mukoma ndakananga kuhotel kuya. Ndichisvika kuya ndakabva ndatoenda kurumu kwake. Mukoma ndakatomuona he was in bed asina kana chaainge akambofuka. Ndikabva ndatopindawo mumachira ndokubva tatotanga kutoita bonde redu. But mukoma chinondirwadza ndechekuti handina kana kumbogara ndakamukumbira kuti ange achishandisa dziviriro. Takangorara tose pasitomborina kana kushandisirana dziviriro. Apa hapana kana senti mai mwana yandakambopiwa. Munhu akangoti apedza akangorara neni ka1 ndokubva atoti pane kwandiri kumhanyira. And the worst of all, ipapo pacho pandainge ndichisika naye bonde hakusi kunzi zvainge zvichinakidza because zvandai expecta nezvandakazonosangana nazvo mukoma zvakangooma hazvo. Ndakangoona kuti painge pasitomborina kana zvainge zvitomboripo, kana simba vainge vasitomborina havo baba ivavo. Takangoti tapedza kuita ka1 ivowo vachitoratidza kutoti kune kwavainge vachida kuenda. Ndikabva ndangoti pari bho. But kubvawo ipapo ndakazongoramba ndongotaura navo ende havana kana kumbogara vandiresponda. Ndichitombofona ndichivatuka ndichivaisira mavoice note but vaingovhura vobva varegedza kuresponda. Munhu kuzosvika ndichizomubloka. So mukoma ndiyo confession yangu. Ndakatongozvitengesa hangu nekuda kwekuti ndainge ndichida kungonzwa kuti zvinoita sei kusangana pabonde neceleb. But kana ndichitokompare iye murume uyu nemurume wangu I think kuti he is 200 times more better. Murume iyeye akandidisappointa but feeling kayake kungoti ndiri kusangana pabonde necelebrity. I think kuti ndo zvakangoita kungoti ndinge ndichingonzwawo something but painge pasina kana chainge chichimbonakidza. It was just normal. Ndiyo confession yangu mukomana Ashe. Ndakatohurirawo murume wangu so easy like that. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Akomanaka hanzi kuwomen's club ndokwazvakatangira ikoko. Muchaita kuti vamwe vanhu vange vachirambidza vakadzi vavo kuenda kumawomen's club. Asi hanzi ndaiexpecta kuti kusangana pabonde kurara necelebrity hanzi it is different but ndakatongoona kutoti zvakatofanana. Murume wekumba ainge achitoita sekunge ari nani. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 38 years ekuberekwa. Ndiri kuno kuSouth Africa but ndinopota ndichienda kumba each and every month. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndinoitawo zvekudriver matrack South Africa to Zim
nedzimwewo nzvimbo dzakasiyana-siyana. So mudzimai wangu anoziva mazuva andinowanzokudzoka kumba ndinotowana pamba pakanaka. So ndaisambomufungira kuti anenge anondichita. Mukadzi wangu ndinomuda zvangu, asi umwe mwoyo unomboti dai ndasiyana naye. Ndakati ndiri muroad ndichienda kuZim, mukoma ndo pandakabva ndatanga kunyumwa. Ndakabva ndatongoona kuti pano ndiri kufanira kuti ndinge ndichimboenda nekumba ndichinoona mhuri. Apa mukadzi ndainge ndichingomunyepera kuti ndichiri kuSouth African side. Then mukadzi handina kana kuzombomuudza. Mukoma nashe ndakangokaruka ndasvika pamba asina kana kumbozvifungira. Ndakati ndichisvika pamba ndakatomboda kuridza huta pagate, but ndikabva ndati regedzai ndinge ndichitopinda. Then mukoma nashe ndakati ndapinda mumba ndikabva ndawana kuti mumba mainge musina kana munhu. Apa mumba mainge makaita zvamo kuita kunge mumba mevapengo chaimo. Ndakavhunduka ndikafunga kuti kuda munhu akatiza, but ndakaona zvinhu zvake zvose zvirimo. Ndakagara zvekuti chero hope dzakaramba kubata. Foni yake yainge isingapindi. Apa kwainge kuri around kuma 10 munhu asati adzoka pamba. Munhu akazoti kwava kuma 3 am ndo pandakanzwa mafootsteps panze. Ndakabva ndaziva kuti ainge adzoka. Akaita kudhakwa chaiko zvekuti chero izwi rainge risingatombobudi zvakanaka. Iye akangosvika akapinda mumba, haana kunge aona kuti ndainge ndauya. Nekuda kwekudhakwa kwaainge akaita, chero track randainge ndakapaka panze haana kana kumbogara ariona. Akapinda after iye pakabva papinda mumwe murume vainge vachitoratidza kutoti vainge vabva vose kubhawa. Murume uyu akati achingondiona ndichitaura nemukadzi wangu akabva atiza. Handina kana kukwanisa kumuona chiso chake, but anoita sekunge munhu wekuziva. Iye mukadzi wangu ainge akapfeka kamwe kashoti kaisiya zvinhu zvose panze. Ndakashaya kuti ndoita sei, ndorova munhu here oro ndorega. So mukoma nashe ndakabva ndangosiyana nazvo. Mukadzi wangu pari zvino handisati ndatombova nedecision. Handitombozivi kuti ndomuramba here kana kuti ndosiyana naye. Chiri kukonzeresa kuti ndisakasika kuva nedecision pamudzimai wangu ndechekuti zvinhu zvose mudzimai wangu zvatiinazvo ndainge ndakazviisawo muzita rake. Nekuda kweizvo zvakaitika kuna amai vangu, baba vangu vainge vari munhu ainge aine mari dzake, but vakazonofa baba vasitomborina kana will. Zvakazokonzeresa kuti amai vangu vange vachizotambudzika because amai vakabva vazotorerwa zvinhu zvose. Ipapo apo amai pavainge vachichema baba vedu, vanhu vainge vatori busy, vanhu vachiburitsa mari mumaakaunti. Ainge achikwanisa kutora zvaainge achitora, ainge achitora. By the time yekuti vanhu vakazoti ngatichigarai dare remhuri tinge tichigova nhaka, ndo vanhu pavakazoona kuti dzimwe motikari dzainge dzatoburitswa kudhara. Saka zvinhu zvacho zvakazonetsa kuti zvinge zvichizoclaimewa. Zvizhinji zvacho zvakabva zvazongorova. So mukoma nashe ndakabva ndazviudza kuti inini kana ndazoroora mudzimai wangu ndoda kuti ndinge ndichizomuisa pamberi pazvose, kuitira kuti inini pandinozonzi handisisipo pasi pezuva iye asazotambudzika. Asi mukoma ndo zvandakabva ndazoitwa nemudzimai wangu. Pari zvino inini nemudzimai wangu hatina kana kumbogara takataura nezvayo nyaya iyi. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti ndinge ndichiitawo decision. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngativabatsirei. Munozvionawo sei panyaya iyi yekuti unoisa zvinhu zvako zvose muzita remudzimai wako? Hanzi ndakazviitira kuti kana kuzonzi ndikafa mudzimai wangu asazosara achitambudzika, nekuti amai vangu vakatambudzika. Imiwo munozvionawo sei vedare? Hanzi nawo ndava kutya kuramba mudzimai wangu, nekuti kana pekugara chaipo ndinokwanisa kutopashaya because imba yacho iri muzita rake. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iyi nyaya idzi dzembinga, kana inini manje handichazivi kuti ndoita sei. Ndomuramba here murume uyu wandiri kudanana naye, kana kuti ndongoramba ndichidanana naye mushure mekunge ndaona zvimwe zvinhu zvakandityisa zvandakaona mumba make. So mukoma nashe uyu murume wandiri kudanana naye, iye ainge
ambori a married man, but mushure mekunge ndazotanga kudanana naye akabva azonditi nerudo rwako urwo rwawandipa zvakare neizvo zvandaona pauri, it is far much better kuti ndinge ndichingokuita mukadzi wangu, because iye akabva ati kwandiri wangu mudzimai iye haana kushongedzwa kusika rudzi kwake, saka iwewe sezvo wakashongedzewa it is far much better kuti ndinge ndichingokutora because unondifadza. Saka ivo amai guru zvaizvezvi vakatodzingwa pamba nemurume, but vane dzimba dzinokwana kuita 3 munomu muSouth Africa. Saka Gullies kune kumwe kwavava kugara kune imwe imba. Ivo Gullies vanotobvawo kumhuri kune mari, saka vane kamwe kakarekta kahunhu kaye kekuti baba vangu vane mari. Saka iye murume paakandinyenga akandiudza kuti sha ndikungotsvakawo munhu wekufara naye. Iye at that time akati pose pandinenge ndafara newe wandifadza ndinobva ndakupa mari, ende zveshuwa ainge achindipa mari ende ndichitomubvisawo stress, because aindiudza kuti dambudziko raGullies nderekuti ivo havadi kutongwa, vanotongozviudza kuti sezvo baba vavo vaine mari ndo zvinovapa mubvumiro yekuti vasatongwa nemurume. Saka aitiwo akauya kumba kwangu paya pandinenge ndichimupfugamira, kana iye aitoshamisika kuti zvitoriko zvekutoti munhu unotopfugamirwawo nepatina yako, achinditi ndakangopfugamirwa pandainge akangonditi Gullies vako vakangondipfugamira apo pandainge ndichivaroora, then the last time pavakazopfugama musi wemuchato ndo pavakapedzisira kupfugama ipapo. So mukomanashi paainge achindiudza zvose izvi iniwo ndaingoramba ndichingowedzerawo respect kusvika now azonditi sha now I have waited for you for a very long time. Saka iwe uchiuya unge uchiita mukadzi wangu, even though they have not settled everything with his ex-wife. Saka ndakabva ndazomboenda ndikabva ndanogarako kumba kwake. Saka imba yavo a double story. It is a double-storied house. Saka what happened is the first night randakararako kumba kwacho handina kurara mukoma usiku hwose, and this was like the first time ndaisinzwa vamwe vanhu vachiti unokwanisa kutoenda pamwe pamba pekuti hope dzinoramba kubata usiku hwose mukoma. Ndainge ndakangogara kudai ndichinzwa kuti paya patinenge ndoda kurara I would feel as if mubedroom matinenge takarara maibva mapinda umwe munhu uyo anenge achida kundiuraya. Ndaizoti kana ndamuka kudaro ndo pandaibva ndaona kuti kodhoo remubedroom rinenge rakashama. Ndaizoti kana ndikamutsa habhi ndobva ndamuti iwe tariraone kuti dhoo rakashama. Iye paaizomuka ndaibva ndaona kuti kodhoo rinenge ravharwa. So those were the things that I saw. Manje ndakangoti ameno, but nemaconfession mamwe andinonzwa ekuti mbinga ndo zvadzinoita ndava kutya. If it was only that ndaiti zvimwe kuda mahallucinations angu. So last time pandakaendako kumba kwake ndakaendako iri Wednesday because we wanted to have a long weekend. Ndikati Wednesday, Thursday, Friday I was supposed to return back home musi Sunday, but akabva anditi iwe wadi wangu zorora, kana neniwo ndainge ndichinzwa kuti tainge tanyanyisa kushanda basa ende ndaidzwa kuti kuzasi uku kwainge kuchipisa, I could not even walk properly. Ndikati no need to stress myself, mangwana ndichangoregedza kuenda kubasa. Ndokubva ndaregedza kuenda kubasa. Monday yacho iye akabva azobuda achienda kubasa because ndinesi, akabva anditi chingosara uchirelaxa zvako. Saka ndakati ndasara mukomanashe ndo pandakabva ndazorota. Ndakarota umwe mukadzi vakabuda muwardrobe. I was still sleeping in the bedroom. Mukadzi uyu akangoti achingobuda muwardrobe ndo pandakabva ndazonzwa kuti kudownstairs kwakaita rimwe zisound sekunge kwainge kuine chinhu chainge chakaputika. Ndokubva ndabuda mubedroom ndichimhanya ndaita kudedera nekutya. Pandakazodzika kudownstairs ndo pandakabva ndazoona kuti pastove painge paine poto rainge ritori sadza remhunga rainge richikwata. I immediately called him ndikabva ndati iwe kasi wakanganwa here kudzima stove? Ndabva angoti damn it, dzima stove iyoyo. Ndakabva ndangodzima stove yacho mukoma, but already ndainge ndatopanika. I was in a panic mode. Kunyange kuzodzokera upstairs ndainge ndava kutya kuti kana ndikazoenda kuupstairs zvimwe kuda ndobva ndazotevererwa nezvinhu zvepano. Ndakabva ndabuda panze, ndakangoswera muswere wese wezuva. All that I could do
was to order stuff, ndikaswera ndigere panze. Usiku akazoti asvika ndikabva ndamukumbira kuti ange achindidzosera kulocation. Saka ndozvinhu izvi zvandakasangana nazvo. Dambudziko mukoma nderekuti murume uyu ndinomuda ende ndinomunyara. I don't know if people can understand me. I am scared kuti maybe inini kana ndikamuudza kuti ndozvandakasangana nazvo pamba pako izvi, maybe iye anobva andiramba. Handidi kuti ange achindiramba, but at the same time I'm worried and I am scared because of the things that I saw. Apa achindiperekedza akabva anditi mumba mangu kana ukazosangana nenyoka, don't even be worried nekuvhunduka, nekuti sezvaunongoona, because iro street raanogara, it is the last street like kumasebab zvako, but kune imwe area yekuti hakusati kwadevelopewa, kuchiri nechisango. Saka akabva ati dzimwe nguva nyoka dzinombopota dzichitoonekwa mudzimba. So I don't know if this means kuti he is preparing me for something bigger which is going to scare me. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Uku ndokunonzi kudyira uroi kunyara. Hanzi mbinga yangu ndinoinyara. Ndinotya kuti kana ndikaiudza then inobva yazondiramba. Munhu ngaabvunzwe, bvunzai munhu mumuudze kuti these things that I saw in your house hazvisi normal kuti door rinovhurwa richivharwa then pastove pongoonekwa poto inenge ichikwata hanzi sadza remhunga. Naimi chii ichocho chinenge ngozi? Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.